muri Zimbabwe pano pa Zesty News pano pachange tichimanya nema news updates ezvinhu zvakasiyana siyana zvichange zvichiitika muno munyika yeZimbabwe. So kana uri mutsva, subscribe and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe ma news updates uchange uchimapiwa ese pachena. Muri Zimbabwe pano tinata kubatira ma news updates ezvinhu zvichipisa muma streets e social media. Atina zvatinobvisa kana kuwedzera tokupa ise zvazviri muri Zimbabwe. Tachikumbira ushare ma news updates edu nevamwe vadikani o subscriber. We need your support. Without you, we're nothing. Muri Zimbabwe pano ndaenda kubatira nyaya yevanhu vanamirana mu toilet muri Zimbabwe. Vabatwa nemukadzi nemuridzi murume uyu abatwa nemukadzi wake akanamirana nemumwe mukadzi mu toilet. Soka toilet kacho muri Zimbabwe ndo timwe tete tempanda akasina kana denga muri Zimbabwe. Moto vazvifambisa sei but vabatiwa vashapurwa pamberi pekamera zvinosirisa muri Zimbabwe. Tachikumbira kuti zvanofunga mu comment section below. Much love. Enjoy this video. Guys, this is outrage. This is not fair, guys. Bakutora chokwadi Zimbabwe. Ayo. This is not fair. Kana vanhu vekanzi manzi munobata vanhu kazinzita kudai so. This is outrage. Vanhu mukai, please.